atibatike zvechopu chopu. Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare mundini wenyu one client one mudyi wemhiripiri. Nguva inei manje tiri kuti mubhemi wemhiripiri. Tichida kuonesana kuti pamberi apa tichinge tazoona zvinhu zvichinge zvakaipa zvaitika kune munhu, toda kutsvaga kuti muroyi ndiani, akonzeresa zvinhu izvozvo ndiani. Panapa paita nyaya yechikwata ichi chiri kuzviita vari kusaidi remagananda style, vari kuda kuchikidzira vanhu, kuchikidzira munhu, zvekumuchikidzira upenyu hwake hwese, kumunyararidza. Hanzi nyarara zvauri kuita izvozvo. There is a guy anonzi Freeman Chari, munomuziva nemaskills avanenge achingoita. Inini zvangu zvakawanda zvandakamuziva nazvo, handizoziva kuti makasanga kuzirana papi. So nyaya inenge iripo ndeyekuti ndo vanhu vaiva vekuti vanobudikira vachitaura zvinhu without fear or favor. Akada kubuda nhasi akataura kuti ningazodayi munhu wekuti avhunduke, because imwe advantage yaanayo ndeyekuti he is based in America. Saka hapana pekuti munganzi kana chiro makaita hasha dzinenge mumukumbira kuAmerica kuti tikumukumbirawo kuti auye tikwanise kumumba pamambama, like what you guys have been doing kune vanhu vari padhuze pakaita sepaSA panapa, pekuti munongomuka makakumbira vanhu vakaita sana nyoka yemabhunu like izve. So atori panguva yakaoma because of makangomukumbira zviri izi makati kuno kuti zviri kumudawo, ane nyaya yake yakasiya apara. Asi panguva yese hamunombobvira makamukumbira paanga ari kugara makore ese since 2017, makazongoda kumukumbira after makore awanda maona kuti munhu akufamba akurowa zverevolution makati maakumukumbira. So tichazotaura nezvayo nyaya zvayo, it's a topic for another day because it's a long story. Ndikazvifunga futi togona kuzoidzosa mudariro, but nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe iri kuitwa Freeman Chari ari kunzoni. Hello comrade Freeman Chari, I would want to engage you in a diplomatic way since you are someone I know back from UZ. We were in the same court. In whatever you do or post, please stay away from ED, the first family and the first family. We know munenge muchitsvaga funding yema projects enyu pa social media, but imimi mukazotangawo kutuka mukuru wenyika hatirambe takanyarara. In whatever you do, stay away from ED, the first lady and the whole first family. Musazoti hatina kukupai warning. Musanakirwe ne America kusvika pakutuka mukuru wenyika kuti impoko. Ipapo ndo patinojamuka se Second Republic. Takati tisiye zvekuitira ma alternative voices utsinye, but mukuti pusha. We know your whole profile, kumba kumusha, your flight logs, your wife's profile, your children, your houses, my projects, auri kuita in particular kuita even your plot, your employees, zvese tozviziva, but hatidi kuitirana utsinye chete, right? Zvikanzi chazvakanakira ndechekuti mozongodzoka kuZimbabwe just like team South Africa iri. I'm not threatening you my guy, usazozvitore neipapo. Ndokumbirawo life apedza zvake. Mugalanda kagalanda kedzaradzara kana zenda ma empty threats kumunhu. So you know what, kune vanhu vakawanda vanovhiringidzika nenyaya idzodzidzi, but gadza tingogara tangoipinda nyaya tionesana. Aumana ukaona pachinzi patonzi munhu ari kutukwa, iwo ndokudheni kwako here vanhu ihama dzako, uri mwana wacho. Do you know kuti even vana wacho akanzwa mudhara wake achitukwa vakasvika pa the extent yekuti they don't care, achitofamba ngachitosangana nemwana wacho obva wamutukira baba wacho, ufungwa nebasa newe. Why? Because anoziva kuti basa rinoshandwa nemudhara wake rine ma-haters, ma-enemies at the end of the day, ma-opposers varipo futi, vasiri kufara vatoripo futi, vari kutotadzirwa every day, vachitodya nyama vari kumba kwako kwega. Vanotoziva kuti tadya zvedu nhasi nenyama, baba vaprovide chikafu, asi patadzirwa vanhu. Vanotozviziva
kuti izvezvo tiri kutodya tikunakirwa pavanotoita kana pati vachida kuti zote rimwe riri kudonhedza musodzi izvezvi. It's something chekuti zvakapinda mavari so, but because tine vanhu manje vanofungidzira kuti bootlicking iyeyo vanenge vachiita kuti kuenda uchinotsvaga dzvene zvinokwanisa kukusvitsa pane rimwe level, taita dambudziko hombe rakakurisa. Because iwewe wakusvika pakunotora chikamu chekuti even you know that guy wamuri kuswera muchida kunoswera muchinonoverana muchiita sei, is the most protected one in Africa. Amene uta top yepa most protected presidents pepe vanoprotectwa kuchengetedzwa chaiko chaiko, kutoiswa kana muhapwa chaiko chaiko, kubatwa mushe, kubatwa ngezai chaiko chaiko, ndizvo zvavanoitwa. Saka iwewe uri kutaura kuti security yake nomuchengeta dzabasa, iwewe ndiwo wabva warigona manje ukati inini the best way ndechekuti imimi munyarare, munofanira kudzikama zvamuri kuita izvozvo, nyararai, mukuti bhowa, mukuti kanganisira mukuru wedu. Kune vanhu ndogara ndakapa a good example, vanhu vairova vanhu nguva yemugabe, iwo ungochitukiri chimugabe, ungochitaura zvakashata pamusoro pamugabe ikeyo, sei ungochitaura zvakashata pamusoro pamugabe, vamwe makaponda vanhu makatyora vanhu maoko, but izvezvi muri kupi nenyaya yamugabe semuyewo mairovera vanhu? Izvezvi enda kuna mai mugabe, wese akarovera munhu achirovera munhu mugabe, enda kuna mai mugabe unokumbira mari yehupfu unoti unopuwa here, kana imi maiti maiitwa maibhadhurwa doro anditi, enda kuna mai mugabe unoti ndipewo mari yedoro ndimbodhakwawo one more time one kuti unoipuwa here. Enda unoti alright, taura kana zvine musoro kuti mwana wangu ari muchipatara ndibatsireiwo, ndakambosapota baba, ndakatorwa vanhu ndikachosiya ndauraya munhu, ndichiurayira munhu baba utaremba uchitonga, one kuti une chaunopuwa here. Why usina chaunopuwa? But vana vake vari kuita yese zuro ndi zuro chatunga mugabe was here in South Africa achita nonsense dzake dzanga ari kuita paipai akazonzi yanzi anga it was just a toy gun chinchi apedza kuti it was a toy gun kudaro batosiiwa. Iwewe dauti ungopara the same thing akaita ono toibude renyaya yacho, enda ungoita the same yangoita chatunga. Number 1 autori na resources ndo pazvinototangira ipapo. Even nyaya yako kuti inge ichigadziriswa munotanga wakutotwa munhu weexample out of vanhu vese unzi iwewe manje ndiwo nga uchiita zvinizvo zvokunoko, tikutokubatsirai, tikutoti mukutoya kuno kunobatsirikana. Saka iwo chazoita kuti ufile kuva special yekuti wakuda kunopinda pakuti unobatsira vanhu ava kuti musatuke uyo musadi zvinokubata papi munhu ane security yake ngaite basa rachiroro. Some of you muri busy kutsvaga mabasa. Do you know kuti ndakamboudza umwe ndakati iye mudhara iwo munenge muchimhanyira kungomuenda kusapota hana kana chari kupai vazhinji vacho pafair chapo maakuzongoenda ikoko maakuzoti kunowanwa nemari. Ini ndakatoseka vamwe zvezvi vaa busy kufambisa mazita ezvigananda, umwe ari busy kuparidza zita ratagwire 24/7 haasi kuneta, ari kutona ndikuri tobuda tumari, umwe ari busy kuparidza zita rachivhayo. Go and check maprofiles evarakashi vese izvezvi ndo zvinhu zvavari kutomhanyisana nacho. Umwe ari busy kuposta tungwarara, ndo mabhiza ari kubhadhara aya mandigiri madhara meno kuti tiverenge kuti vakazonyatsonzi vakatambidzwa zvinhu mumaoko ndiani. And you know the funny thing, vaona kuti vapedza kudaro ukona skillful kuti apo mota nachivhayo amba saka first of all I want to thank president Mnangagwa for mota yandawana apo munatagwire ndautanga tinda nyaya kuti vane moyo wakanaka wakomana wacho. Vale vamwe vatongoona kutora bheki kuti kana uri kutanga watendavo usiri kutanga watenda atenga uri kuita sei, handiti mukuzviona. Apana chavanombofa vakakupa vanhu vaya ndochokwadi ari endai go and try. Handiti mimi mese munozvita mune malingi, kuna vamwe vanotozvita vanzi inini takati tori nawo kwakati hapana hivi musatitire vafanisi unenge uchitonhuwa weti ukatoenda padhuze naye pepe usafungidzire kuti security yayo inenge ichidzinga vanhu padhuze iri kudzinga kuti chikuti mukumunhuhidza weti ibvaivo papo zvihembe zvinji makapfeka zvo mukunhuhidza weti anogona kuzofenda ndozvo munenge muchidzingirwa pape. hapana kana chimwe hwani chamunenge muchidzingirwa kuti aiwa iguzuzu ichii igwe inonzi chii pane aiwa unodzigurira zvese inozonzi ari gumwa aiwa kana vanhu vatavire mvura muchidzingwa. And then the next thing manhero wakubuda kutonga kuti iwe usabuda uchitaura zvizvakadaro izvozvo, ukada kudaro tinonetsana, tinoziva kwaunenge uri, tinoziva mabhizinesi ako, tinoziva mashandi vako, mapurazi ako nemukadzi wako. Iwewe zvinhu zvese iwe wako mukadzi unomuziva mushe, wakuda kuswera uchiziva vakadzi vamwe vanhu wako unomuziva mushe.
kumba wadosoroziva mabusiness avamwe mbori naro business undanezve go and ask munhu akaita satagwire hatozive nezvemabusiness avamwe. He is a gananda but anokudza kuti inini ndinofokasa nekugananda zvinhu zvangu zvandinoziva chete. Iwewe ndiwe number 1 kuda kuziva zvinhu zvevanhu. Guys kana zvakadai so nhingi yake dai nhingi anotobhaiza chakadai unoziva vanhu vese vane mari. Izvozvo unotoziva vanhu 10 vane vakaomera, unoziva vanhu 10 vane mari. Zvese izvozvo zvingozara musoro mako, pfungwa dzakazara mvura, hapana chimwe chiri kufungwa. Unodzinzi mangwana mwana ari kufara kuti ana mubereki papa vachitaura iwewe uchiita zvinhu zvakadai so izvi. Generation inonyadzisa zvakadaro izvozvo. Aiwawo bvaya pa mutemushe mudzikame kuda kuswera muchichikidzira vanhu zvisina imimi especially these guys usazoti hatinazokudzeyo kale ukasangana nemunhu wacho unombomite chiko vazhinji vacho kana zvibhagera unozvikwanisira unozvisero vanotsemura vanhu chako havatauri havataungire nyaya dzechibhagera havatambe vachitaura kuti zvibhagera this vanotoziva kuti